Dumela bahulu, the nyame Tijan is here. Ndadzoka zvekare. I'm back kunge musana ndauya ndakabata ma-updates zvinhu zvaswera zvichiitika nhasi. A lot is going on honestly, so tell a friend to tell a friend kuti kuliya ndichapinda online. Pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika zvokuti tingogara tangozivisana nguva ichiripo. Regedzai titangire pane nyaya yevakomana Mike Chimombe and Moses Mupofu are expected at the High Court today, where they will seek leave to appeal against both their convictions and sentences in connection with the 7 million presidential got pass on scheme fraud case. If the application is granted, the matter will be proceeded to the Supreme Court for determination. But the reason why ndashandisa this post, I know kuti vazoenda zvakafamba vakaita zvaita ikoko yatanga yakatonzi convicted fraudsters. It's something chekudedzana mazita ichi ndo zvimwe zvinhu zvatisiri kuda. But Mike nyaya iripo ndengoti Mike Mpofu and Moses Chimombe na Mike Mpofu whatever mazita vakangopiringishana vakadaro vari kufambira nyaya dzavo dzinonetsa. You get the point, you get the sense. Ndo mamirira akaita zvinhu zvacho. Andisoda nyanya kupedza nguva ndiri ipapo because tine dzakawanda dzekufambira. Nhasi pane nyaya yaitika mhuri yeZimbabwe isina kutifadza zvakanaka muHarare imomomo. Panga pana a certain guy anga achidriver a car ye GP plate anga achibva naRobert Mugabe ndobva angotena left kuna Ines Terrace paya munongopaziva. It's one way, but it's a munhu wokuti unongochigara kuSouth Africa unongosiri kunzwisisa kuti zvinhu zviri kumbonyazofamba sei, ende panenge pasina kumakwa zvokuti ungaona kuti kana kuti masigns unongoziva zvazvingora unyatsozoonera skiri racho kuti ndatopinda mu-one way. Mapurisa ndobva vamhanya vakati iyo shamwari uri kufamba uchienda kupi, mafambiro akupi ekufamba uchipinda mu-one way. Paka mota yako apa uye ubhadhare ticket uende kunobhadhara fine. Mukomana ndobva asiya vana vake vakagara mota akamhanya pacharge office akasvika akanobhadhara fine yake ticket rake ndobva adzoka. Achidzoka asvika unosangana nechimwe chematsenga nzungu, another blow, akasvika mota yakaklembewa. Zvinova zvinhu zvamuvhiringidza kuti kochi chiri chakuitika nawo. Ndabva kubhadhara imwe mari ukoko yekunzi ticket wapinda mu-one way. Now ndakusvika mota yakaklembewa futi. Ndobva atsvaga ma-parking marshals ayaya ne-city council kuti ataure navo. Ndobva aenda vakataura navakomana, chii wamana ona ndazodaiso ndazopakiswa apa ende pakutopaka kwendatoita apa mapurisa ndovangonditi watosungwa paka apa uende kunobhadhara fine. Saka mapurisa zvino zvakuvhiringidza because you know kana makuita the conversation mune makuda kunyazobvunza noti saka iwe are you telling us kuti mapurisa aya avazive here kuti apa paningirikini apa pafana kunge pachipakwa. Unoziva unenge wakungonegotiata vari pakati pekunegotiata pangosumuka mota dzanga zviziva kuti polisi yaya inenge yatopedza naye yakutoenda kumwe vakutonosumudzanawo nedzimwe mhepo dzanga dzakasumukawo ikokoko mushikashika nevakomana vemakombe veve vari kubva vachimhanyisana ikoko because vakomana havamire vakangona polisi yangonekena panenge pakutomhanywa zvakaomarara. Vari pakati pekumhanya zvakaomarara imwe mota ndopa yangojamba ichingobuda murodhi yakangononanga mukomana vhagom yanomutakura achidzoka pawindscreen remota ipapo ndiye tasa akambomira kanguva hapana nigirikini yaitwa ipapo yekuti emergency kuti pakwanise kunge pachinigirikina, but I'm not sure kuti was it because kune kusina kana vanhu vachive emergency maambulance or whatever zvazongomhanya vabvauya vangotongoona zvikanzi mukomana hakusina atodzima. Ende ipapo vana vanga vari vega vakagara mumota. Mukadzi wake vanova amai vevana ava vanga vaenda kumakombe kumapassports kunorinyiwa passport. I'm sure ndo zvinhu zvekuti vanhu vanenge vakafambirawo, saka unozongoti kariga ndipinde mutown ndichifambisa nyaya dzakawanda muri kubata nyaya yacho. Unotozongonzwa uri kumakombe iko kuti baba vakusisina, vana vachionawo that trauma kuti hapasisina baba vatofa mafira akadai so. Zvinhu zvinongorwadza situation yakadaro haina kutibata zvakanaka kutaura chokwadi zvokuti even up to now zvichiri kutondinetsawo kana neni kuti chinyazori chii chatazopindwa nacho vakomana even kana imi mapurisa acho nevakomana vekanzuro vacho ameno tingangoti mhepo dzinenge dzasumuka, but even navakomana acho vanenge vachimhanyisana vaya mutauni vacho vaya munombo kana vachiita zvinhu zvinenge zviri illegal panyazori parengeri pavanenge vachiita zvinhu kana pasingangobvumidzwe hapabvumidzwe than kuti vanhu vazobva vachimhanya mamhanyire wayo. Chingoisai kapolisi kana maona kuti havasi kuteerera, chingoisai polisi inogarira ipapo yongoti apa hapabvumidzwe motikari. I think that way zvinoshanda. Kana kutsvaga another way kuti nzvimbo dzese dzemati ma-restricted ngirikini ese munoisa kana kamera muchiona nyuma nina paplate ningadai zvinongoita kuti dzimwe tombomira zvekumhanyisana because unoona zvakutocosta ma lives.
wotofamba mutown meme uchiti wakatovhura ziso. Town inofana kuva a place yekuti iri peaceful, yekuti hatitarisire zvinhu zvakadaro kuti unobva unoningina. But anyway, yadeuka ndo zvinhu zvinenge zvaita se zvinenge zvangoitika. Rekedzai tiende pane nyaya iri kupisa right now. Speed is in Zimbabwe right now, the biggest streamer of all time. The young guy from America ari kuita zvakawanda zvidavado, ari kustreama, ari kuita sei. Yeah, but nhasi taonerera guys, to be very honest, inini normally tetakangotarisa katrimo munoziva kuti hatibve pa internet ipapa, takatarisa tichiona kuti alright, nhasi azodai so, akabva apa akaenda uko, akabva uko akaenda uko, akabva uko akazodai so. So mamiriro anga akaita zvinhu ndeyekuti at first achitanga streaming yake atangira pana mbuya nehanda statue, vakaita zvavakaita, vakakwira neipapo, vakaenda akadzika ipapo, boom, aendeswa kumwe kwaaendeswa kanoratidzwawo zvimwe zvaaratidzwa kuratidzwa. That was good. But the craziest thing yekuti munhu achizonikirikina abva anonangiswa patrabablas, honestly ini nangu handizivi, I don't know kuti Zimbabwe hatina here zvimwe zvinhu zvekuoffer zvekuti tingakwanisa kunyatsooffer munhu ari kuda kuexperience something chinoitika muZimbabwe, because kazhinji kacho tirikuona kuti zvizhinji zvacho zvimwe zvazvinge zvakuda kuendeswa munhu kuzvimabhaiki zviya zviya nechinchi, it's something chekuti zvinotobva kuAmerica ikoko, so it doesn't make sense kuti munhu womuti saka achiuya umboresa, so unoona kuti zvinhu zvekuti azvijaira, they are used to it. But these guys vanoda kuexplora vachiona zvimwe zvinhu zvinyowaniwo. But anyway, ndongoti well done kuna vanhu vanga vachiita matour guide vake, vazama vakaita vanga vachiitawo, pakazobudikirawo a certain young man anga anoimitate iye Speed wacho. It was good honestly zvisezvo. But chinhu chimwe chandisina kunyatso ndibata bo, vakomana vari kuita even to a business kwawo, this guy doesn't understand chinonzi celebrity kumberi kwake, because iye atouya kuti aite something anorespecta vanhu vese, just in maordinary chinchi, maordinary fans, ordinary citizen vanenge vangori munyika vachiita vari kutoita, ndo zvaanovaluwa. Kwavo kwavanobva hakuna, because iye chinonzi macelebrity anochiziva, anotolinka nemareal celebrities. Tazoona ana comic elder vakudhonzerwa uko nemamonyonzi, bva ipapo pakati saka imumi mufana anenge achitonzi celebrity muno mazosanganawo nemacelebrity ake, you know, it's funny honestly. But that part is it was interesting honestly kwatiri susu, it was interesting zvekutodaro zvokuti ndongoti okay. But imwe nyaya ndazoona futi, there was this party vaenda ku club, kwapinda mwana kadiki mbawa akubvunza kuti ko mwana ari kudei, mwana mudiki ari kudei muclub, vanzi uyu mwana wa Scott Sakupukanya. Like what Scott, I don't know mazimba ka mentality kakusaka. I mean the thing kuti this young man anonguwa yekuziva kuti Scott Sakupukanya ndiani, kana kuti chi question yangori simple, mwana ari kudei mbawa, mwana afana kupinda muclub, simple ndo zvingoripo. Handiti pana pakanzi no under 18 makubvumidza ma under 18 kuti vapinde because mwana wanhingi, because pane zvimwe zvinhu zvekungoti hazviko. So but mazimba I don't even know kuti zvinoningirana papi, handisi kupinda nemoyo guys, but zvikuti zvekuti mwana wa Scott, mwana wani, kuchingopindura question mwana ari kude mbawa, mwana wanhingi, ndo zvinoreva saka ari over 18 here kana achipinda nekuti mwana wanhingi. It doesn't make sense honestly. Kozita imwe nyaya, I saw him in Chill Sport and akafeature a certain song kwakomana kumangoma depot. Yeah, zviriko feature vaimba ikoko. That was good because unongoziva kuti vanenge vachingoshandisawo mukana, but kuChill Sport ikoko vane zvimwe futi zvavasiya vadzidziswa. Haana kufambira bodzikamutumbari Chill Sport, haana kufambira kuti aone ningirikini honestly mukugadzira ka studio kwenyu are doing something good. Asi haana kufambira zvinhu zvemunototedzera zvobva kuAmerica zvetechnology whatever, hakuna chichashamisira paari pastudio, because even ukatarisa gear rezvinhu zvake zvaanofamba nazvo, macameras, everything zvinoto more expensive than kanenge kachinzi kastudio kacho. And hapana pakuti munhu angabva kuAmerica kuya kuti anofamba kunoona kuti ndau yakunoratidzwa Fanta, anonzi hey look this is Fanta, na Fanta anozongosara vari paside, anasi panga pachiiswa munhu wese paposition yake. But lesson ingoripo muri yeZimbabwe ina ndinanyanyori nezvakawanda, kana kuti tanga takushora ndapachedu mazimba. It was good magona kuhosta munhu, but dzidzai zvinhu izvi kubva nhasi. Hakuna chinonzi murombo mupfumi chikwete, kune vai malevels, hazvi understand mfano wezvemalevels. Ningize celebrity because iye already is more popular. Vamunototi macelebrity vacho
avatokwanise kuswera vakaunganirwa nevanhu like zvaanga achitoita munyika yenyu yacho, avatokwanise. But that young man is doing that the whole world. Ari kutenderera, ari kustream, ari kuita sei, ukatarisa even following yake tikutaura munhu ari kuma 47 million. You get the sense. Saka hazvinangana nebasa rese zvimwe zvekunema kuti saka nhingi akaita celebrity, nhingi ane mari, you can't tell him about money. Mari yaatomeka even but that streaming yanga achiita nhasi, it's a lot of money. Already anenge atoita mari yakawandisa yekutoti inotokwanisa kutoti handichataure zvakawanda. Saka zvekuzomuti nhingi mwana werich man, nhingi azodai so, haazvinzwisise. Aroda kuexperience achisanganawo nevarombo varimo munhingirikini. Uri kuitei? What do you do? Popana nawo ma-opportunities. But the craziest part kuendesa munhu patrabablas. Come on, amungaendese munhu patrabablas munabva kuAmerica, guys. We love trabablas because most of us takakura tisiri kumbozviziva, tisina that exposure. But aungakwanise kuendesa munhu ufunga kuti muanzi kuita tourism ipapo nemoita chinjinyu patrabablas. Vanhu vanouya nema-ideas ivavo, I'm sure even munhu angagwa kwaari anenge achitoseka kuti vana ava havana anything to offer. And then last but not least, kwaita vasikana vanga vachitambisa magaro kuna ningirikini. Iye atozosvika pakutotarisa okuside chiko nai ndo zvega zvamunazvo to offer, kutambisa magaro. Pfungwa dzatadza kuchitamba, makati ngatitambise zvimva vakashure. No, mazimba, I think unoziva kuti iwo zvakafanana ari kana hanzvadzi yako unzi anga achitambisira uyu magaro. Mizviko nai chiko nai komana ngatingoitaiwo vanhu kwawo kana muda kuti tiite zvekuita seko, muda kuti tinyarire kupiko, kutaimira kuti pamwe angangodyira akangowana wani chaangadyira. Aiwa zvidi kudaro komana, ndadisappointika. That part iyo ina inondibata boy nini nai. But anyway, thank you so much guys for watching. Day ratoranga riri interesting zvekudaro, ndatofara. I'm so happy kungoonawo zvimwe zvinhu zvichiitika. Unongoziva kuti vamwe vanhu vekuti unongochivaona panhingirikini on internet uchiziva vanhu vakawanda, rikutongoona kuti apindawo munhingirikini and people were happy, people were celebrating. Police, thank you so much. Ndaona kuti your level of professionalism po zvekutodaro ndo zvinoitwa kuvaenzika achisvikawo mumubatsiro moti nayewo muchiita sese. That was good, that was perfect. Handiti mukuzviona zvinhu zvingachonga tongoti ngazvirambe zvakadaro. But but the issue yekunzi hanzi mwana wahonorable zvoitanga pamwe sakupwanya wacho ndiye anenge asponsa mupana uyu kuti auye munyika here. Zvangotitira funny that part. So anyways, good night guys. Tosangana kusenseni tichipanana ma-updates nyaya dzakawandisa madhilasida kuti since riri dera speed kuti let's analyze zvasikira zvichiitika kuna speed. Bye bye, murare bo, murare munyasha. I love you so much. Kulian TV, Team DAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant.